ndikamangara. Ndakauya ndikamangara. Ndakatanga kuti ndakazwa masoko andakazwa paedhima kocho apo. Ndakagarisana. Asi ndakazwa masoko aireketwa ekuti inini ndakaedzerwa ndakaema pamhatso pavo. Saka inini ndarizwawo, ndakarizwa rechireketwa. Ndobva ndarwadziwa mwoyo kuti inini ndakambogara ndeti richapera. Ndochozoramba ndichifunga. Pakuenda kwasabhuku. Ndaenda kwasabhuku ndoti ndauya pano. Pane nyaya ndiri kureketwa isina kunaka. Inini ndaida kuti angati mwafungei, ndati ndafunga hangu kuti ndiende kwaMutape ngekuti ikagara yakadaro ndinozonga ndinozviziya. Oshuwa ndochozodini, ndochozoswera fumire wachita ndotuda pamukoma Ruisi apo. Ndotodini, ndotomangara. Ingati inini ndiyo nyaya yacho yakandirwadza kuti mwapumiwa. Ndaedzekwa ndakaema pamhatso pe. Iri shuwa ere kana kunyepa? Ini anditozviziya. Iri shuwa ere kana kunyepa? Anditozviziya Mutape. Iri shuwa ere kana kunyepa? Kunyepa. Alright, idaro buzoti. Aya acho amamangara akadaro. Ani wakandozwa ngemakwai amweni. Inini ndakatozwa mukadzi wacho ndiye waireketa sokoro. Brenda muya. Taura kwemuri. Wakuchiara mukadzi ndiye waireketa. Indotaura kwemuri iwe. Eitotaura kuhamba itaura kuti hai wakadzekwa pamhatso pavo. Imimi wakura kidabati imimi. Unaombo ere kune fakasi ere kuti nhingi ndiyo akanditaurira kuti ndakanoipa pamusoro. Inini andioni kuti maivo vari kushasha kutaura, vari kutaura chipanga chiparura. Yes. Amen. Vangaziye chii kana rishai? Yes. Kana rishai rakaita kuti aidzirwa aripo vangaziye. Ngavachitobatsirwa ngedzimbabwe. Yes. Kuti zvakaita kuti navatozvizive. Amen. Shari kamuka munhu uchaziya. Saka vataura kuti hapana chandinoziyawo ngoti shari kanga rabuda zviyana. Auchizivi. Saka vada kubatsirwa. Ndaida kubatsira kuti maiwo ataura abvuni. Rimweni raakamangara ngaritaure uri kuno. Tione kusefa kuti zvingaa zvemene ere kana kuti ari kumunyepera aya. Kumbere maoko. Ngati panyaya yataura. Zvakaitika ndisipo. Ndakazofonera ngemudzimai ari mambakwe. Kuti baba panenge ndaenda ndiri kumarikecho. Saka baba ndatume kachimwana kuti basi mwoto uende kubika chokwe chikora. Saka wadzokera mboti bye kune munhu. Mai ubva abude kunze. Ona munhu. Azi kuti nditaura. Akandoti pane munhu. Munhu anobva kuti chii? Jira. Obva atobvepo. Vanhu baya kutoenda. Mukadzi otodzokera mumba. Otitobikira hake ana. Ndo mafuniro yake. Ndoti alright zvakanaka wandisisa. Achinyara chisiya zvakadaro. Ngati ndo mazire nete panyaya iyi. Mukadzi ngataura mwana wako uri kwe? Mukadzi wakaona. Mukadzi. Taura. Pamusoro. Mimi ndakamsawa mwana kuma4. Mukaimwo base muntu ndikuyande chibika. Vana vabuda. Vakadzoka mumba vachimhanya, mama kune munhu. Ndo vandatomhanya wakubude panze vana votodzokera mumba. Ndototarisa shuwa munhu wakafuke jira rai munhu kadzi. Wakabata changa akabata chaibuda ngedzasi kweyo nini. Kwe jira ranga akafuka. Wanga atofuratira kutofamba kudini kutobuda pachivanze chedu kutoenda. Vandatotarisa. Obva atobuda. Jira rudzii. Ushipa kudini. Ndinonyasa kuona kuti jira rudzii. Right. Obva atofamba kutobuda kumuyadhi mwedu kuenda. Wakasvika pamuganu pangu nambuya apo. Obva afamba achidzika nemuganu rai. Adzika nemuganu wakazochinjika. Akumuganu wambuya ava naamashawa. Obva akwidza futi nemuganu. Hana kuzoona kuti wakaende kuri munhu. Ndo mazire ndinoitawo ini. Alright. Asi makaona ndiani? Andina kuona kuti ndiani munhu. Andina kuona kuti ndiani. Order. Muchapiwa nguva yenyu kuti mutaure. Hey. Pamusoro. Indifara chokwadi iri. Handiri kuzivisa nyaya. Wani mbuya imi maka yakumba imimi. Makati
ndakandiri pagadhen tisapombe handiti iwe mbuya imwe ndakazwa ngevanhu madzimai mairi akandibwire kuti uri kuzi wakaedzerwa wakaoneka pamba pamai ava ndizvo here? Inini kwenyu ndakataura kuti ndakazwa soko. Ndiani? Mwakazwa ndiani? Ngemadzimai mangani? Inini ndakaita Mwakazwa ndimbuya. Izwa zvimbuya. Imwi mwakauya pamba pangu muchiti ndakati mai ava ndiwe here amutaura masoko ana? Mukati chini? Mukati asiwa nditi? Right. Mwakazwa ndiani? Mukati madzimai mairi petaisa pombi pagadheni handiti? Anoza kundiani madzimai acho? Madzimai acho ambori anani akamutaura masoko ana kutanga? Right. Mai imwimwe munhu womwaona munhu wakafamba pamba penyu amuna kumuziya handitika, asi aenda wakapinda pari pakadisappear. Wakakwidza nekumugana kwamashawa nawo. Ana kunongeza kumba kwawo ere mbambuya? Hatina kuzoona kuti wakaende pari zvisikachaoneki. Pamusoro iyi matauro akaita mbuya aya nematauro ari kuita mai aya. Mbuya aya pakaya Chimangara akati ndiri kuita ekuzwa asi ndiri kuzi ndakazondogumira apapo pane musha ipo papo penyu mimi matauro emaita ndopandakadini pakanyangarikire munhu handizve pakutaura kwamakaita imi. Mbuya anofanira kutaura anhu ari kuataurira kuti akawana chinhu usiku. Anofanira anhu ndo akonzesa kuti auye mudare munhu. Ndo pane nyaya akafisha apapo azvibuda. Zvakanaka maita basa Undo mawitness awo. zvakanaka maita basa ndinomutsigira ipapa kunyanya kutunga makuhwa tinyanya kudini hatikudi. Makazwa imwe kuti hanzi makashera ndo zvataurwa papa zvikazi nyangoone bvuri racho auzotiziya wadini vanhu iwavo vaitaura kudaro ndo tiri kudawo ati hanzi hatina nekumona munhu wacho hanzi wanyumwa bereni rake ndokuti tisanyanye kurashika. Ini ndiri kumubatsira imweni mukati ndakazwa kuti kwazi kwai sibomirai mukati kwai ndakazwa kuti kwai ekwanhingi ndiwo ari kunditi inini ndiri muroyi wamutaurira ndiye wamaifanira kunga makagara naye kuitira kuti vakazi aya ari kuti kwazi kwai hatina kudaro munhu wacho hatina nekumuziya saka pamuri kuati jii ati hatina kumuona imimi pamusoro asisa pamusoro wabvunzera imimi mwaida kutomuziya vere munhu waifamba muraini mwenyu pamwe ndozvimwaitoda zvekumuziya nanga ndisikadi kutumuziya. hamutodere kumuziya saka mwamangarirwei manje iye mwamangara kuna mambo here kuti mwakaona munhu pamhatso pedu ari muno pakajeka kujeka kwai kuri kuti mbuya aya akazwa kuti akasherwa handitika ochoonekawo kune kwakaonekawo munhu wakasherwa usizi kuzikanwa handitika. Saka apa nidi yekuti tingadaidza anhu ayani akabwirai kuti mwakasherwa kare iye inoona sekuti hapana chaidiwa apa kutobatsira akasherwa pamhatso pawo nanya kusherwa kuti imwe mwaite zviro zvenyu zvinezvi michene mwaite kumhatso kwanu kotsvaka kuti iwani kuuye kuzvipereka uko ngandibatsiro iyo ndio mangari mangaro adari apa hatisikuda kuti timanikidze mai avo zvaakambotaura kwemuri zvisiri zvaataura panapa ataura kuti ndiri kuzwi ndakaedzerwa ndokuti ngeamwe anhu asiri aya ari kuti isusu vakasvika pedu hatimuzivi asi zviri kufanana nezvaari kutaura mai avo zviri kutaura mai avo zviri kufanana nezvakaitika pamba peaya saka mai avo ari kupupura kuti ndini ndakanga ndiri paenyu pamba peaya asi aya haana basa nazvo pane zvakaitika paenyu pamba pavo hazvina nzira yekuti tide anhu akataura neavo because avo atopupura kuti ndiri kuzwi ndini asi tichitarisa taakuti ndiwo akanga ari apa ngoti chiitiko cho chakaitika pamba peaya
aya ana basa pamusoro emadhodha pakude vanhu wakataurirawo kuti imwimwi mai hamusi kunditaurira here zuva rere rekuti ayakaetserwa anditi tisantsvenga ipo panoda anhu akatakure soko kondiye witness yawo ane witness darene witness dambudziko kuti imwimwi mai makocho imwimwi ndiye makanditaurira pabuwe paya pamusoro order aya ana dambudziko raanaro rangoya echitaurahe munhu nedambudziko ngaabetserwe munhu nechini basi ndo zvinhu zviripo betserai mbuya pamusoro emadhodha tikairingisa nyaya ine tikaitsvaka waimweni zvaitika pane mavhiki mairi kana kuti matatu ayaona zvinhu zvavo pamba pavo handizvo asi musafunga kuti handotizvo hatinei nazvo musati haasi kumbohamba ano akambohamba akazwa saka vati isiso hatina basa nazvo imwe munhu umwe akuda kuite basa saka ipanonga akaite basa aya ini ndinoona hamusi kuti mai anaya hai ari kukumbire kuda kucheneswa kuna mambo yekuti kwakava nescenario yakaitika kumba kwamwe iri kufanana nekuwa ri kuhamba paari saka aya ari kuchemere kucheneswa kuti dani kuchazohambiwa here kuoneka kuti handiwopi ndima iyori akazonga ari ino asi aya ari kureketwayo aya ari kuchemere kucheneswa ari kuda kuhamba ekhaira kuti ari kotore musha waanhu asina kuhamba edi wakandipuma ukunyatsozwa manyatso kusteta munhu edi wachiraro ndiani ndiwe ediga ndinori kupuma kuti iwewe mukadzi wako Brenda Muyambo ndiye wakamutaurira mukadzi wako iyo Brenda wakamuona eitaura saka ane munhu wawo tisanzvenga nyaya ane munhu wawo wakotaura edi wacho rapo saka edi uri rambirizi saka mambotioni mambo anga ataure zvakanaka dare haritongi makuhwa now zvirisingatongi makuhwa mai avo kana vari kuda kubvise nyaya yemakuhwa vanonze witness yavo iri kunongedza pana uyo yakadai tinotonge makuhwa munhu wacho aripo ngapabude muwitness yakataurira avo because iye zvine zvevatone mhosva yakupuma uyu zvaari kuti nandika akati handina kudaro zvaataura mbuya mungafanira here kuti kutaura anhu akamutaurira zvirikatu because haundoendi pakondomangara munhu bakuti hanzi iwewe zviri kuzi hanzi wakadai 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 pasina mumbo munhu weyera tatombomudawo ndozvinataura ba waifana ukatori apa ichitotaurwa because ayacho aya munhu akataura mai avo mazondo chete akagadzira musataura mai avo aya avundanini simudza maoko ako chitaura iwewe anhu ese teererai ngaatopodzesa maoko pasi nya kuti umweni ndiani nepoindi rimweni peshe atopfugamazve atina inini zvandandaona kuti nyaya inei ipere hai mai aya ngaataure anhu akaataurira kuti ndakazwa ndinhingi nanhingi kozi akasabuda anhu taakutotonge junju hakuna kwetiri kuenda nekwetiri kubva kana ichi atouya unonoka akuda kunyatse kuzwe chokwadi chakadini chakakwana saka madha aya ngaataure ndakazwa ndisipiwe ndakazwa ndinota tochitore nota tomugadzika apa nota ichokwadi here kuti wakataurira mai aya kuti wakaonewa pamhatso pemunhu zvega ini ndinoti mbuya wanga ndikagara kunharaunda kwari kuna vanhu vakawanda kana zvinhu zvakaitika ikuna mbuya ava zvozoitika kuna ava nyaya iri pachena handika zvataura Mr. Dwarika kuti ngadosonenzera handika kana ava chizoripirwa kangavaripirwa vari kundudzwa muzviro zvavasingazivi handika chinhuya mbuya ava kana zviro zvakudoti zvibude pachena zvinoita ngenzira imwe nzira yemusingafungizoikadini ingabuda neapo ava ka ndo varipo vabatwa nembuya ava handiki ngazvichene ngenzira yakadaroko asina kumangara kuna mambo pavanhu vakaonewa nemunhu pamhatso zvakanaka next makuhwa mambo atitongi makuhwa mudaro haleluya maita basa Mr. ndikuona kuti nyaya yemakuhwa murora ichinditaurira vateni handisi kuziva munhu wacho ndakaona munhu asi handisi kuziva ndakaona ichipinde mumuganda
echizokwire muno mugano vaakazonyangarika andisi kupaona saka zvemakuhaka zvinonesa munopedza mwatotorewo ndike vhireji yese kuti iwawo kubva kwetinotoita anoti vhireji yese akutoti ndiri muroi ndakaedzero pamakoso ine saka atocheneswa auye kuna mambo kutaura kuti ndozvindiri kuzwa mamboitengeswa poindi imweni yataurwa apa yabva kutaurwa apa kuti hanzi kwatodiwa goka ndozvimutauro imweni ndipaa petodiwa goka yekuti hanzi titoonawo kuti ndiani munhu chaichaiye ipoindi yabuda pana babawo ane ndebvu dzewaita ndoya kuna achazere munhu tipewo chimwe maonero angu ngekuti iwo wakamangara nyaya ingarwadza kutaure munhu wanga ataurire soko iroro chiinyi pane kunobudise $20 yamupa yemabhirwa ngabhuye munhu oda nyararai kuno uri kutaura ine ari kuda zvekutanga ivo vachiuya kudare kumangara handiti unonge vachiuya kumangara munhu saka wauya kumangara pano ndiani zvakanaka mubvunzo wabvunzwa uku hanzi munhu wamauya komangara ndiani chaichaiye inini ndauya kuti handidini ndiuye kuna mutape because kudara ndakandonyarara ndiri pamhatso ndauya kumangara anyaedi akanditi haini ndaedzerwa pamhatso pake saka kudai ndakagara zvaizozvikwa anoshuwa uyoziya ngoti wagara pamhatso pake saka ndikuya kuda kuti ndiyezaniswe nemutape zvakanaka apa ndaakuda Mr. Baradzo apo amuchaziva senemeni nyaya yakadaika ngeyemakuhwa kushata kweguhwa teshe tinoziva zvariri iri rabva rauya kuna mutape zvati kutaura kuti mutape matongera muchata pana mai avaka kutora chiro chiri kuvarwadza orwadza kuti ndinhi wataura izvozvo kana zvichiarwadza vanhu vacho vakaise guhwa kana kuti apa zvione kuhambira zvakanaka ndobva zvapera makuhwa anopera kana makuhwa maita basi ndinobvunza mbuya pamusoro ndinobvunza mbuya imwimwe mukati uyu wakauya iri kutari hai ndamune pamhatso penyuwa ana chimira yapapo mbuya ndati hai akauya iri hai ndamune pamhatso penyuwa ana chamwamangarire mbuya ai ndamangara kuti ati kuti ndicheneswe kuchitsvage sipo inoachenesa mangwani zvinozozi hai mbuiruya ndiye wakadai ndati hai ndimwere saka wakamutaura imwimwi kuti hai adaro ndiani ndiyo ngupesasira mbuya anofarire makuhwa mbuya aya dai mwainga musikafariri makuhwa akamati mutaure munhu wakamutaurira mani mbuya munhu wakamutaurira chaichai uripo munawe akamutaurira aishiri dayataurira hatina basa ati akatasiye chingwegwe ara chingwegwe sabhuku taitodawo kuti hanzi muungane taitombodawo goka mwenyumo goka taitomboridawo mwenyumo titori nedzimweni dzakawanda pane dzemapere dzimweni dzirikutoita kutobva kwamambo ndima dzichiuya kwedu unono saka ngatimboita goka takadaro timboita goka taita goka mupurisa wamunonga muchiita naye muchange muchiita nawo wachikhumura ya maita basi Dojipondora,
Teachkach MTV inokupa inyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda pa YouTube channel yedu Teachkach MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachkach MTV tinodzifambira. Dojipondora, dojipondora tete.